Damirapan berbeda. Damirapan berbeda dalam pemuda. Damirapan berbeda dalam pemuda. Jadi saya tidak cukup. Jatuh orang susah lebih. Degree apa? Macam mana? Degree apa? Macam mana? Macam mana? Mula dari batu long. Mula dari batu long. I'm sorry, man. I'm sorry, John. I'm sorry, John. I'm sorry, John. Akashika pakuenda kumba kwao baba wabeli kwao kaenda kadali kuko kazoenda uno ndimangarira kwa mushongo chitisungisa wachiti zoni achishika iko wachitara kuna kwa mushonga kudai indalese kumba vawe nizuru kwasoka sana ngura kwa mushonga kwa mambo mushonga chiti zoni anchadi murume si anati zvara wangu kwatsana wachitaronda mumbifu sinawa mumbi mbiri dzekurora nemombe imwe yemwana Mombe imwe ku pokaro sana na tini anza dzangu akasvika pakurumu akaruka Waruda zvinzo pakunani wandiri iyo ndo akaruma munhu ai wandisi ndaisa waruda kwa uri pakudi zvado kuti basi ari tezara zvakaso awari kwa Ndamira pamberi pedera mambo mutasa Ndamira pamberi pedari ramambo mutasa zvese zvanga zvichokwadi zvese zvandichataura ichokwadi ndikanye pancharaswa nemhosva ndikanye pandicharaswa nemhosva mwari ari mubatsirawo mwari ari mubatsirewo nzemota changamire ine ndau yapano kuti ndidifende zita rangu mukomana uyu akanetsa nemwana wangu vanetsana nemwana wangu mana akanotorwa namai vake mushure mekunge aridza mhere aine ndapo akafanana namina vake mai vakanotora mwana havana akateera nyaya ikaenda kwahedle mushonga saunyama vakanotongwa indanzipo vatongwa adzoka kumurume iko akazoitika kuti dambudziko rekuti hanzadzii mukomana uyu ndiwo yakarova futi mwana wangu mukurovana kwavaiita ikoko munin'ina wake anonzi akabata mwana wangu hanzadzi yake ikamurumasa mapicture aripo paakamaasauta first time mapic acho tinako umbo wacho wese uripo nyaya yaenda kwa headman uku musi wa 2 August uyu anga asipo akanzi ngavepo musi wa 16 August sitakaenda kudare ikoko haana kuwani mai wake ndiyanga akamiriri dare ra headman rikapa mutongo warakapa mushure mekunge mwana wangu aramba pamberi pedare kuti inini nemagariro andiri kuita upenyu handiri kurarama handichaoni zvakakodzera kuti ndinge ndichirichi muroora wekwachawe saka dare rakapa mutongo wazo handisini ndakati ndirikuda chakati ndirikuda chakati dare ndo rakapa mutongo saka takanzi musi wa 30 dare pepa racho remutongo wedare ndokozi chekutanga chandao ndikutaurira dare harina maruramiro ekurambisa wandambanisa wanda dare harina maruramiro ekurambanisa dare rinofanira kuakiridza mamereji kuti asapwanyike noti kupwanya mereji hakuna dare rine jurisdiction wakanyimwa amaipiwa because munaruzvazva zviri wrong ende chiripo futi ka samushonga uyu asi mamutasa ka ndiwo kwasaunyama ka komakanotongwa kwakasaunyama sei muri vanhu vekwamutasa
Agende zanyi yako asa mshunga nye. Ndiri ndi wano mangaro. Mbani. Kuna sao nyama. Ini ndiri pasi kwa sao nyama. Imi munu gara kwa sao nyama. Ehe. Awari kwa mtasa. Ehe. Asika munu ya maifana usungisa nikari kwa mtasa. Ehe. Maifana kuya kwa mtasa kusungisa munu. Kwa mtasa ni mwana wenyu wa nikana nisida. Wapani. Ndi sao nyama nga sina marura mire kutunga mwana wangu inini nini disingasi. Maifana kwa katu ntono ndi nye mwana wenyu ya kada ya kada ya kada. Yoza maifana wita zi chifta wanyama. Saka ini ni mosa yangu, ini ndawa. Hmm, amuna mosa. Ini ndruguti. Tuduwa kutore, zunofana kuitwa. Zunofana kuitwa, zuti mwana wenyu kana sadi murume. Ndiya anuendesa gupuro kumusha kwe mkazi, kwe murume. Kana murume asadi mkazi, mkazi ndiya anuendesa gupuro kumusha kwe chii, kwe murume. Gupuro arinakunzi, rino viswa ne murume chete ba. Nyangwe mkazi, anu viswa ochi. Gupuro ndiyo customary sign ya kuna kizauti chii, andi chani. Zvapera. Saka dare ranga sikafani kutaura nezve kudi kurambana kwechi kwevana. Ari bumibwi kana mwana wenyu mimi asisadi. Handi ndiye aifaniwa kunotaura kuti inini murume handichadini. Handichadi. Asi zvikonzero zviri kuti ataura kuti handichadi. Handi zvine that criminal chi element. Iripo criminal element yekuti akarumwa akakwadzwa ya GB yanzi GBH grievous bodily harm andizo kana yatovurikidza ipapo kana akazotorumwa zamu racho resi rakakwana mukanwa kuda kutodzipura munhu ya attempted murder andizo kuchaiwa mambaba nechi that's common assault kumapurisa ichi imhosva iri criminal iyo. Saka all those things was criminals no fana kuripotwa kupi? Deni mapurisa anenge akuda medical chi report yekuti chemaina degree yekukwara kwakaita chi mwana. So that kana paine compensation, yo determine or compensation iri kuuya, compensation ninga kamira sei. As paine chi paine doctors chi report rinotrakidza kuti mwana akakwara kusvika pa degree yakati. Tsangamire ipapo mwana wangu mapepa anawo. Yes. Yes, can any paper kwa doctor now? Then make a formal report to the police so that in here end before the magistrate court. You know deal with any ne criminal issues. But I target you. I target you. Ini ndawe unodizenda. Ini ndirikunzi ndirikukurudzira kuramba. Kurambana kwao kwe mwana wangu nene nanaye. Imimi yekurambana kwe wanao. Inyaya yemwana ine mukomana wake vari tu. Kana varambana ngaramba norongani. What is true? Imimi can only be witnesses. Mukurambana kwao. As a handy later the mouthpiece. Yukurambana kwao. Mukurambana difference. Difference ya kuti uyu kutaura kwari kuita out out inini zvakakonzesa kuti mwana aende kumba kwenyu nechi. I was not part of that ndiri South Africa. Mwana akangara zvurwa zamu. Ndisisi ndanga ndisipo. Chavakanetsana handichidini handichizivi. According that is according kune zvari kudii izvi chapoms kana nguva anditi migarai basi uri pi mukadzi wacho ari pano chisunga utaro zvakaitika zviri kuti mukoma nawe azouya agare pakagara apo inini ndingati ndingatangira kumashure inini vata izvezva ndotaura. Inini handisoda kunzwa zviri zviri criminal. Ndiri kuda kunzwa zviri zviri customer. Inini chandandiuda kwauri iwewe kuti akoti mune zvataurwa iwewe ndiwe wati hauchadi murume. Ndizvo here? Inini apa kutaura zvazviri pane zvataurwa apa. Vanzi iwe ndiwe wati hauchadi chii? Murume. Tichikugadzirisei kuti customary munoita sei kana musadanani. Kana utaura kudaakazvitaura out of asi mwoyo wako uri kuti kuda chii? Taura zviri patayo, taura zviri pamwe pako. Iwe murume wako mukomana wako murume wako uchiri kumuda here? Murume uchiri kumuda here? Hauchadi murume handiti? Saka kana usadi murume chiendesa gupuro.
dosa ine kuda kuzoti uchadi chiti tati murume hauchamudi andi aiwa inini uku a usati aiwa tati eh ngudero chandi muda asi kuti ndizosvike ipapa apo ndaishungurudza akazvichabazira izvazve tiudara nyaya yekushungurudzwa ka tine nzira dzakawanda ndinokwanisa kubatsira kuti enda kumusasa project anditi ikubatsire nekushungurudzwa kwongata sei ndiyo domestic violence yatiri kutaura nezvayo domestic violence haidiwi asi it must be reported anditi kune vanhu vainofanira kuripotwa anditi isakaripotwa zvakungofanira kuti hapana chii yainga kuitika pari fanira kunga paine record yekuti ndakachaiwa musi wakati ndikutwa zvakati ndikutwa zvakati ndikutwa zvakati yobva yaclassifya kuzi right iyi zvakaitwa zvese izvi inofalla under domestic chii violence murume uyu kana ari akazviita wochajwa nenyaya yechi yedomestic ndezveirora mombe 1 ndeyekurapisa uyo akarumwa vachibva nditi sainai chibva ndatoti inini handisainipa handimbosaini ingandikuzva kuti inini ndinonzinyadzisai changaka handizinyawe maba nditoriwo muroora handikwanisi kudini handingakwanisi kusaina pandaregedza kusaina vachibva kuti musapedyuyai nazvo zvinhu izvozvo zvadaro baba vachibva vati muudze mwana wenyu vachibva vatara padare zvikanzi mwana wavo ngaauye pano arambo nemwana wangu achenese mwana wangu aone kuti achi zvaanoda abva andipa pfuma yangu ndoda pfuma yangu vakati handipfumisi nepfuma yekwanyahwe mabaini ndinozvishandira nditori nemadzangu ndozvishandira nini tanga tangonyarava kuti ndozvishandira ndinditori nemari dzangu vainge baba vainge vakabata rimupepa ravanga vanaro vakatanga tanzi ndoda mari yangu hanzi mari yangu yandakamhangara futi kupana padare ndimuchandipa mimi pamusoro pe120 yandanzi ndibvise ndikabvunza nipamusoro ko120 yandirubvisa ndino here ndakakananani nemuroora kundidaidza shuwa kundisunga kundidaidza ndadzoka ndauya zvikanzi wana wako masamona chona ndo aya ndinawo aya ndachiirambopedzisa ndichaya pamusoro iwona changamiri ndoda kutaura padiki handichatauri pahombeba tabhedhi kamuruko ndiri mwana weruchera nyaya yataida kutaura panapa kuti imane udimbuka nyaya yataurwa mainzwa mombe 4 dziri kutaurwa wakanzi wana mwana ati handichadzokiba imimi wana samareshera zvavana varambana hepe anga aenda maakuroora vanhu vekwanyahwema nokuti makabarirwa mwana mombe 1 yababa mombe 1 yamhai mombe 1 yemwana iye watiushengeta uyu nembudzi mbiri yechi4 yakanzi imombe kukwadzwa kwamakaita mwana uyu mombe ava musotongwa nyaya yedu iyi ava wanga uripo futi mwana akakuwara kubva kudhara haisi nyaya yekuti mukwambo yepitingotomuda asi mwana akadhemejwa mbabvu dzakatokwara dzi2 maziso aya arimo mafonu saka takati mwana wedu ari pano mananzombe hatigoni pakugarisana nawo
mai wacho ndiwo singadi muroora na tete yepano goda ula mukadzi asi mai na tete ibasa iyi ndapedza. All right, I spam table. I'm going to go to the house. When you are going maintenance, civil court. I don't pay maintenance. You are going to go to the house. You are going to go to the civil court. Maintenance. You are going to go to the house. You are going to go to the Uruti ere zvasina beta aswati kana maybe une zvimwe zvautoziva zvatisoziva iyo shamwana ende mutore bhiti remwana wedza muchadanana kana muchimudanana mwana hamufa havingidzi kupenyu nei zvenyu zvamunoitira then kechi two timbodzikisai moko pa hakuna rora ende ndakambozwa ini yekunozi baba mombe 1 mai mombe 1 irora what type of rora is that kana rora racho changame rinozoita nekuti paita kesi inora rudziro rinozi yangu mombe 1 ya baba 1 mombe ya mai 1 hakuna hakuna zvakadaro. Because one ega, Mutemu is very fine man. New marriage act, you know, the cheat 2017. Arikuramba umwe, ndiye anopa chi, kuaramba. Ndiye anoendesa chi, kupuro. Andizo. Asi you know, the futi chi, mukadzi abatwa, nechikomba, anodzorera murume. Rora rani saka imi mwana wenyu ndiye aramba munhu maakuda rora rura rora ri mwana wenyu ndiye aramba chi saka rora ramuri kuda ndiri iwa noramba daka muda urodzea chamuda uroza pa vanhu varambana chii dai mataura kuti muruda damage yekuti waka damage achii noti kuti rora changamiro. Yes akataura nyero mai vari ndongarangara havo taura izvo wakataura wakataura nyero ora handiso handiso takaclaima rora dare ndo rakadi ndo saka tati mambo da jiriroora bai mimi yekumusha kwenyu mune bhuku renyu imimi ramunoti after batekenya ndebvu kune chakati rinorodza mumusha mani menyu handina dare dare rino harina bhuku mare kurodza munhu ende majudgment avari kutaura kuti wakanyiwa a pindurai dare rakaziva sei kuti hasati arora kuspano wakataura kauti hana uyo tipane here chamakambopiwa auti nobatika imi mane here chakambobvisawo tatingambodi pane chinoya chinokera nyangwe dhora wakabvisa waka vanowo madhora awo akabvisa kana maka the reason why nhasi makamira apo muchiti mukwasha wenyu is because pane kakabhadhara kangawe kasina kusvika pamaifungidzira asi wakakabhadhara kuti muzomupe zita rekuti mukwambo hasi hake mukwasha ndi mukwambo asi wakadini unodoverenga saka muverengei mubhuku reyu kuti tinechi tine wakwambo 7 uyu ndiwo umwe wacho saka kana maakuda nyaya hapo kana iri nyaya yerora yerora haichakwani apo because hapasina mereji
chapo damage. Yeah, damage. Asi haiti damage kuti why? Because makambo tambira trot kwake. Pa makatambira trot kwake ndipo maifanonga makacharge damage. Kuti all right, mwana wenyu pakarorwa uko. Wakaenda zvekuenda nekuti anga ane nhumbu here? Kana kuti akaenda asina nhumbu. Because kana akaenda asina nhumbu, hapana need he damage. Wakaenda here mwana afambiwa? Mwana akaenda afambiwa. Ndiyanga afambiwa. Ende afambiwa kudaro ndoda kupupura pamberi pedare vanhu vese vachinzwa. Mashoko andakanzwa mwana wangu achinditaurira ndeyekuti mushure mekunge mwana wangu akaenda kuHarare kunotsvaka basa. Anotsvaka basa uye akamuteera. Akati aiwa chisiya basa ndinokuchengeta. Pobva amumitisa. Amumitisa. Mwana wangu akandipa ripoti yekuti akati iyoyo chibvisa nhumbu iyoyo. I'm not sure. Ngokutaura ninyaya dzekunyengwa nababa asingatauri natete kana mai utori nani sisi kana mai kana tete notikurwa kuti baba direct yakabuda pakunge awa manje mushure mekunge arohwa kekutanga akauya kumba awa vakati anorwa vakatuma vanhu vekuti vape mwana waende naye kusouth africa ndopa akazobudisa nyaya yekuti waakuda mwana wangu nhasi sei izvo vakambotanga vati ngaaite sei ndosaka ndotoati pamwana apa patori nenyaya futi pamwana apa patori nenyaya bikozikaizaita panyaya pato pamwana patori nenyaya futi because muri kuona mastatements epamwana apa kana uyu ari kwasauth africa waakuda mwana wangu wee it means kuti papa pamwana uyu papa gara paine kanyaya kakari kutaurika kemwana andizvo on top of that izvizvi ndiri kuti uyu ngaabhadhare maintenance uyu akati hana beth imende nemwana wenyu musikana kana zviri kunetsaka mwana uyu kao endai kudna test munyase kuona kuti mwana uyu ndewani mugutsikane mwana kana ari wako mukwambo mukwambo wochengeta mwana wani wake because ndikuona pane kanyaya kari kasiri kubuda panyaya yemwana because kana uri kutaura kuti waakuda mwana wangu nhasi nekuti zvadii it means kuti pane nyaya yakambotaurika kumashure maererano nechii nemwana ende nyaya haisi kubuda ari kutsikwa and it can be the reason why mwana asina bhedha hati chida achadi kuibvunza i nyaya yauya kudaro ndechii ndeyerora yerora ndiyo tataura kuti aa iwewe shamwari handizvo mukadzi wako uri muda hausupindurasumuka tati mukadzi uchimuda musikana uya uya pa hamusati manambanamba uya nyaya iri panapa mukomana nemusikana mai nababa nyaya iri panapa ndeyekuti you have got a life to live muine life to live mune mwana kuti ari pakati penyu aifanira kunge akamira pakati penyu wamunofanira kufunga kuti every time whatever action you take uyu mwana anosara ari pano izvozvi right now mwana uyu ane makore mangani ane 2 years 6 months iyozvo ari kugara naani namama wani wako kuiwe sei usi kugara nemwana wako kugara chese but izvozvo handizvi
Ndabvunza ndati iwe sei usiri kugara namai nemwana wako. Because mutemo uri very stupid. Unoziva? Mutemo uri very stupid. Mutemo unotaura kuti chii? Mai unogara nemwana wako kusvikira mwana asvika the age of chii? 18. Kana mai usingakwanisi kugara nemwana, baba achikwanisa kugara nechii nemwana, mwana anotorwa nani? Nababa. Mbwena sekuru avapo. Mabhuku emutemo. Unoziva? Zvapera izvozvo izvo ndezvokuti iwe oredi wakatora mwana ndobva unodhamba chi mwana ndinodhamba mwana ndinenguva refu ogara ndina maweeks ndabva kumba ndo ano it's okay asi ini ndoda kuti ndikubatsire chete kuti mwana wako anofanira kugara pauri chi iwe pauri iwe ndopanofanira kugara chii mwana andi iwe kana pane zvekunetsa pane mwana uyu usambomunyengerere bao unozani kutaura uyu usamunyengerere bao panyaya yemwana enda kusivho koti chitobva pana mangwana enda kusivho koti wotaura ndozvatawana mambo mutasa ndazi ndiye ndinyoresa kuti munhu achengete chii mwana akupe mari yekuti mwana adi agare zvakadii zvakanaka andi asi iwe dai wanga uri kuti iwewe uri kutogara kumba kweuyu although musagari mese iyeyu aifanira kukumaintaina futi iwewe nemwana muri two kusvikira mwana asvika the age of 18 aifanira kunge kumaintaina iwe nechii nemwana wako but now the fact yekuti hausiri kupi uku waakupi uku that was away then chandao ndikurudzire nechete ndechekuti ndinongoedza kubatsira chekuti think about chii whatever decision you make because at the end of the day decision yamuchatora ndi muchaita muri wangani muri two kana musadani hamusadanani asi mungusadanana kwenyu musaite zvekuti mwana uyo azoite sei yes elife you have to move on you also has to move on neupenyu wani you are all young asi ndirongoti chete marriage hainyaki kunakidza pakupwanya muchipwanyiswa newamwe musiri mimazvipwanyira chii because panoramba paine element yeregret and the next thing pachatanga kunongedzana wanhu tine vanhu vakawanda vatinoziva isusu vakamanikidzwa nevanhu kurambana asi the next thing waita sei vanhu vavo vakusouth africa vakugara murume nemukadzi the next thing chichakuitika ndechekuti mwana haachakwanisi kuya kuona wabereki nenyaya yekuti wabereki ndimakandirambanisa nemukadzi wangu ndikugara nemukadzi wangu ndikauya kuno wabereki vachandibvunza kuti mukadzi uyo tanga turamba naye saka iwo haugara naye use hauchateereresa saka munhu aupuwa zviri nani nii nemukadzi wangu tingogare tidini tingoite zvatikuita zvatasangana nazvo ndizvozvo hameno which is not right musikana ita the correct chii iwe mukomana ita the correct chii musarambaniswe nevamwe vanhu pamakadana navanhu vese vavanga vasipoba kuti makadanana sei hapana anozviziva vanhu vakazongonaya yanhumba kuti yabata sei yabatira papi mumuti here mubhara here mutrera here kauti vanhu vakazongona yachi yanhumba saka vanhu ngavakupei mukana wokuti mugadzise zvinokudii futi zvinokunetsai isusu semhuri ngatisainye kupindira munyaya dzevanhu vangani baba anobvumidzwa kutaura zvaanoda mai anobvumidzwa kutaura zvaanoda uye anobvumidzwa kutaura zvaanoda asi zvinhu izvozvo ngazvive zviri zvekuwaka zvisiri zvekuita sei zvekuputsa kuputsika kwemereji hakunakidzi imagine aimai nababa emuri two dai makarambana mwana aya ari 2 years izvozvi zvavadai ari musituation yakaita sei asi sei muri kukurudzira kuti iye azviite zvamusina kuita imimi because its because maiziziva kuti zvakashata bhaibheri rinotaurawo kumana itira vamwe vanhu
zvaunoda kuti iwewe wakuitira. Ngatichengetedze this marriage. Musikana unayo nguva yekufunga zvakanaka zvauda neupenyu. Mukomana unayo nguva. Find time. Ndingakwanisa kutora nguva kuti ndifunge but ine ndichimbobata foni yemurume wangu vabereki vanopindira mama nababa vandinoti tezvara naavo mama vandinoti amweni vanopindira ndine mamwe mamessages nemaaudios andinawo mufoni mangu izvoizvi mereji ikaita makuwa hairirarami mukatsvagawo kuti makubo mugoro ewaiti unoaona ewaiti haumbowashayi akaa foni yechi yemurume wangu wanhu muri kupinda mufoni yemukadzi wemuru wemunhu budai vabereki mukadzi mufoni yemukadzi wemunhu budai budaiaaabatsirei izvo zvandingauri kuona uri kuti zamu rako zamuri kwako riri kurwadza asi kunze kwakaoma asi mukati riri kudini riri kurwadza it means already utori neproblem uchaenda pese utori neproblem saka kurambana neuyu handiko kuti warapisa zamu watokwara kudara enda woite the necessary documentation kuti zamu riite seiro rirape kuti kana nyenge uda kuti amove on wozomuvha on asi zamu raita sei unozva sei kuti murume uyu awadaita sei wada kuroorana naye kana kuti akunda murume after uyu wobva abata zamuriya uda wamboita hake chimwana womboriramwawo ungoti yowe wambofunga kuti nhasi uda kuita chipopi andii wobva riti dzvi kuda kutari hanqonqo maiwe chi ndakakwazwaaaona ndakakwazwa andii wakutadzisa murume uyu wagara dai kuti anakidzwa ndiwe nemunhu wakasiyana nechi samuzivebaendiakakwaziaaandianobhadhara ndino amwe mamesaji andina kumufona ndakabata kuna bamunenge wakusaudza ndogara naye waitaura naye achiiya achitotsanangura nyaya idzo achitoti a murume wendogara naye kutomanikidzira handimunhu atondimanikidza achindishorokodza akatowanisa mamesaji zvinoitika kana iwe hausati wambozva mukadzi agumbuka here iwe achitoti omana ndakambonyengwa nezimunhu zisei ndakauya pana paseini ha dai ndakaziva akomana varume vakazara akomana dai ndakasiya varume vakawanda vaindida varume nanhasi vane mari asi mangwana makuseni unoona akabata mutsvairo jesu ndakapekeaizoti asi ndiye munhu chi saka izvo zvinizvo zvijaire zvijaire kuti zvirimo mere kune zviri wese aziyazoitaura mamesaji aiwangu anombotora nezvazokutaura mamesajiwamurikubvumidza vanhu kupinda marriage musabvumidze vanhu baburitsai vanhu makamira mutotaurana kuseri kuti akatai ndo dambudziko riri kuita mumarriage munu makuhwe muri kuita namai ipapa aiwa saka imivi bambu zvataa kutaura baba hazari baba kana muine zvamunoda kumukwasha taurai mimi mega nyorai pai pasi motaura nechii nemukwasha wenyu muchifonowa procedure yamakataura pekichi pekutanga samukuru akauya iri zvinhu izvozvo mupei zvinhu zvenyu zvamunoda mufonowa ndochii ndochiwana hamuende kotaurwa rora nechii nedare hari kutaura iroro itai zvimwe chete nyorai pasi motaura procedure yamakadii yamakaita ivi nyange kugadzirisa kwacho turayai futi kuti mutsvai kuzvigadzirisa nenzira iyi iyoyo kana zvazo zvorambawo zvadini asi madii tese tiripo kuti mimi avo nechi lets try to save this chi marriage ngatite zvatodii zvatokwanisa kuti wana warambawo richii isai comment pana tete urume azamuri
Imimi chiwindi chenyu futi chekuti parodiwa na baba muenda imimi. Chimbori chei. Imimi. Amusi ya wema kani. Rima changaga madiani. Ndati murani sene mwenyu. Changaga. Amusi ya wema kani. Saka kana paruda nya wema runo mirira mwana wewe parodiwa ndizi mwana wewe. Apafanu buda mimi. Apafanu buda mimi. Maifanonga makataona wari dwe mwana uyu ananya wema. Wananya wema wanifanonga wakaenda noti imimi. Tutore zvo munofana kuita imi. Imimi budai mukadzana nyawema. Ipai wananya wema chi. Mishairi kupika wema nyawema. Because mishairi kupika handi yenyu kai. Kwenyu kuri bho. Ndiye kwa nyawema. I matochemberera mukamba. Matochemberera muzi. Amuno chembera umbe. Saka mutadzo dzisa ona kuti mumba muno chino chembera. Unogaramo. Zvakaoma kudai. Munondo shingirira. Murimo mumba imo. Ndio kumbira kutaura. Muno kuda kuti. Right, wakomana inya yetu pere. Bambo. Baba vaka baba vaka kutozvina baba. Baba vacha. Tati mbuya. Mbuya ndo zvapa. Baba kana makatuta zvino. Handiti. Zvino zvomakatuta imi baba handi makazvitenga ba. Kana kuti handi makazvidoneta ba. Kana nyangwe muri makadoneta. Makavapa. Kana makatodoneta hachisi chenyu. Hamusina decision over that thing. I'm sorry. Yes. And this ini ndakaita decision yekuti zvinhu zvinotorwa. Ndiani? Idare. Ndoba dare iroro. Dare iroro. Rakashata. Imimi tandichiendai mugare pasi. Moita chiwanhu chaizvo the correct thing that should be done. Itai the correct thing that should be done. Because musi wakarora nanyu kana akaunza ke 2 cents. Pakaunza 2 cents, hana kuunza 2 cents ndokugare. Dare ranga riripo. Saka nhasi raakuya papi. Ndo pacho kadani inini masungira andaitwaka. Dare awaifanha kunga vakasungisa dare. Imimi muchisiyirwe muri muri. Makatakura. Ungondidaidza sewitness. Dare rakafanira kutora zvinhu. Dare rakaenda kutora zvinhu here. Radi kuenda izvi. Kana murogomera dare. Makashandiswa nedare. Madza muchapedzisi. Mbuya. Mbuya. Mbuya, tati izvo tatozvizwa. Tati chidzokai kumba. Sekuru, sekuru. Sekuru. Akomana, wanawo mudoto wabiya. Ini dai ndandiri shamwarika.
Siana ne wano. Dai tola mkazi wangu ndenda South Africa. Garane mkazi wangu. Siana ene wachembea. Awa no awa. Awa kwa giba. Bana zwanu wakaba. Garane. Bana wano kuna ndo wana bana bewano. Amwe ne namu. Bana mkazuka kumbira wapi uri. Bai upenyu wenyu. Kuda bazo dai. Hai bazo. Saka tuno mkazi. Dai tola mkazi wako gari naye. Eh. Kana uri. Right, it's okay. Chain there, Kumbam, that's the name of the Tatar. The name of the Tatar.